Sorry ndinongoya ndakashama. Ndonguva ndienda kuda kutoenda kubed kana ndienda karara pabed. Matigimu teresesa. System yako yekuti vanhu vachida kubatsira munhu iwo unoita video just because una views akawanda ekustopa vanhu kuti vabatsire nyati. Ipapo uri wrong. Semusocialite handiti unofana kubudikira uine full support. Regera mafollowers. Handiti regera mafollowers vasingaiti zvenhingi zvemapage vasina mapage ava. Vataure izvozvo kuti nyati ngaasabatsirwa. Not iwewe. Une makore mangani Matigimu? Apa pavidhio rawakaita kuti nyati asabatsirwa, you acted semwana mudoko ane rukuvhuti. Namakurire akaita muviri wako iwawo, ungashinga kuita video kuti munhu ari panguva yakaoma onzi asabatsirwa. Iwe uri musocialite akafanana naye. Uroyi hwakaita sei hukunai Matigimu? Regera vanhu vanoti follower isusu vataure kuti ngaasabatsirwa. Inini guys, when it comes about dambudziko kana kuti problem, ndakambosangana nematambudziko ndakambotambura ndikatobatsirwawo. Muri kunzwisisa? Saka the truth is nyati ngaabatsirwe ararame. So guys, munozofara here kana munhu uyu akafa uyu, nyati akafa uyu, akarohwa kamunhu kukanaka kuvarira mukati. Matigimu uchazocelebrate here mwana awira pasi mwana afa kudaiwo? Wakazvara kaiwo une chibereko Matigimu? Inda uchidarikwa nesu vanhurume tisina zvibereko kufunga. Une chibereko kaiwo? Usadero Matigimu. We all know kuti murume wasinikiwa anofana kubatsirwa and we need to donate mari yekuti murume wasinikiwa abatsirwe. But usabudisa nyaya idzodzo uchidzimikisa. Ndine chimwe chinhu chandoda kutaura futi pamusana pemupemhi family. Do you know kuti pane chimwe chinhu chandakanotisa kumupemhi family? Nechimwe chinhu chandoda kudzidzisa kumasocialites ari kurira izvozvi. Ukaona uri socialite riri kurira, unorira asi kurira kunopera. Pane nguva yekuti unorira vanhu vagokufarira, vanhu vozosvika futi pakusvotwa newe kotopinda vamwe vanenge vachirira. Ndine chimwe chinhu chandakanotisa kune mwana wangu wandambotaura nezvake makuseni. Haanolaiki mapeji evamwe. Ahumuona achiita makolabhu nema-upcomings. Kana kuZimbabwe tune mamwe masocialites ariko anotorira ekuti unogona kutoenda unombonoitawo makolabhu nawo. Zvakafanana inini panapa ndikaenda kuZimbabwe. Tinotore mamwe masocialites andotonosangana nawo. Vamwe vacho vanenge vachitorira, vamwe vanenge vasingariri. Pane nguva yekuti mukatasa mamavhiva akauya muno muCape Town. Whether ndiri kurira handisi kurira, vanotouya votomboitawo something neni. Vanotouya kumapages evamwe vachitokomenda vachitolaika. Mwana wangu uyu wemupemhi family uyu, chero kumuona hwako akapostawo rimwe socialite rekungotiwo happy birthday kana kuti rest in peace, kana kuti rimwe muimbiwo achingotiwo muimbi uyu akazodai. Tinana Chipo Muchengwa, tine hanzvadzi yangu yanonzi aniwe great man, tine vamwe vanhu vakasiyana siyana. Panonzi pari kucontributwa zvinhu nemasocialites, kana kuti panonzi pane socialite rakabaya live. Kumuonawo akangokwirawo zvake palive iyo, kuti ndakangokwirawo kuya kuzongotsigira nekusapota. Ukamuona palive yaanenge ari, yaanonokwira mazuva anenge achichema nhamo dzake iye, ndipo unomona. Saa izvozvi wakubuda uchitaura kuti handina kana mari kudai, zvinhu zvakandiomera, ndakazorobwa, ndakazoita sei, ndikazoitwa sei. But iwewe kana zvinhu zvako zvakanaka, atitombokuti andisandambona kana any comment kune page remumwe munhu raunonzi waenda ukanoitawo comment yekungonokomenda skiti remumwe munhu kana kungonokomenda chinhu chaitwa nemumwe munhu. Andisati. But ukaita problem unenge uri number 1, yowe uchizhamba uchikwamatata uchiita sei. Ina ndakukuvenga but ndiri kungokudzidzisa mwanangu. Kune masocialite ari kurira izvozvi. Nguva yekurira inopfuura. Potai muchikwira kumalive evamwe, muchinokomenda, muchinolaika, kana pane vamwe muchinoita makolabhu nevamwe, zvitori right izvozvo. Mangwana wakaita problem unoona vekunochema navo kuseri. Vanogona kutokupa advice. Zvakafanana nepanapa ndikaita problem, ndogona kutonobata kana chijanduko. Ndotomudza kuti chijanduko ndine problem yanga yakadai. Andondiudza kuti Matigimu inyaya yasiyana naye. Usauya kuningirine
uchichema nhamo dzako uri kunze ita zvinhu zvako wakadai. Saka hangu mupemhe family ndisati ndambokuonai muchinokomendawo henyu kana mapeji evamwe kana kungokuona henyu makangokwirawo muchisapota muchingotsigirawo oro kungopostawo munhu muchimuti rest in peace akatofa chaiko kana kupostawo muchiti happy birthday ningirikini. Zvakafanana ndikaona toona Tobias wakwaguta akaposta chiti nhasi birthday rake handitoziti birthday yake rine risiko rumwe but musi ndikaona akatoposta ndikona kutora picture rake ndomanya ndoriposta kupeji kwangu ndikaonawo ningirikini mamavhiyo akadai ndomanya ndotorawo ndoposta ndikaonawo tichingodaro zvinoratidza kuti uri kushandidzana nevanhu zvakanaka. Asi musaoneta dambudziko vanhu vaya vausiri kunolaika kumapeji kwavo nevausiri kunika paunopera ndo vanhu vanogona izvizvo ndiudze kuti nai mupemhe family izvizvo zvadhakwa vanhu zvakatodhakwa mazuva apera wanga uchichema chiti takaregedza kuita TikTok nekuti izvoni vanhu mamusingachati gift nekuti ase dei waibatidzana nevamwe. Do you know kuti vanhu vaunenge uchibatidzana navewo vanotoita kuti chimboita skit uyatimboita chakati uyatimbodai votokupushira zvakafanana nipana ndikatoona kuti mazuva zvinhu zvangu zvakatodhakwa ndototi mama vishi yembonditira mumbondigama mumbondikadai peji rangu mazuva norandira akarestrictwa zvakadai because ndei nchishandidzana nevamwe. But mupemhe family handisati ndambokuonai kana rest in peace kana izvi kubva pamakaenda kuZimbabwe kumbokuonayo muchita makolab nevamwe handisati. Sumudzirewo maupcomings kwete kuti vanorira vega pamba ndokagona kungokuona unenge utori nevanhu vanoto sikutori kudhara kuti ndakambokuona wako ina nekuti vane vachitorira tisasarudzana kuti nekuti nhinga ari kurira ndopaunomhanya kunoitawo naye collab waunomhanya unoita naye vanhu kunoshandadzana navo izvi vanenge kuZimbabwe kune content kupfuura kuno kuSouth Africa zvodena ndiri niwewe ndiri kuZimbabwe handaitombotsora nguva yekutomboti zvese zvokutorobwa ndaitozvivanza kana wakarobwa wakatongorobirwawo zvako dzimwe nyaya pada ndidze pamuromo kana ndidze kumaraini kwenyu kana ndidze chikwete kuti unganzi wakazonzi kandiruda help nhangu ipapo ndiri kuparamba. Asi ndangozvifungawo zvangu kuti mukomana haumuoni kumapeji evanhu kana kungonoisa comment kana like handisati ndakamboiona. Maupcomings ukatonokwira palive yake oro ukatoisa comment anotoitora otoiti ona achitofara kuti nhasi ndakomendiwa nanhingiri kupeji kwangu inini hangu mwanangu handisati ndambokuona handisati. Kana kuti uchiona vanhu vari kuTikTok vakakwira pamalive kwira wosiyawo mhorisa vanhu vopfuura izvozvo ndo zvinotodiwa izvozvo kuitira kuti paunopera vanhu vanokujegera so vanomira newe vanokunzwira tsitsi chaunongogona kungaedze nacho kuchema nhamo dzako asi vanhu vaivaya kana zvinhu zvako zvakanaka hunei navo hauna basa navo hauna help yaunopa vanhu. Ndangoti ndidzidzise futi zvakare kune vari kurira iko zvino zvandataura izvo kana wazvinzwisisa chitsika ipapo zvaiko zvino izvo kana uri kurira wanikwa kumapeji evamwe laika makomi zvinhu zvevamwe ita makolabhu nevamwe shandidzana nevamwe paunopera vanhu vaivai vanouya vomira newe.